Africa! Dicha verenga mirayiro ya Mwari ine 10. Exodo 20. Kubva pa verse 1. Ndiro Mwari wakataura mashoko awa ose akati. Ini Jehovah Mwari wako wakakubvisa munyika yeJipita muimba youranda. Usava na vamwe vamwari kunze kwangu. Usazviitira mufananidzo wakavezwa. Kana uri mufananidzo wechinhu chiri kudenga kumusoro. Kana wechiri panyika pasi. Kana wechiri mvura pasi penyika. Usafugamira izvozvo. Kana kuzvishumira. Nokuti ini Jehovha Mwari wako. Ndiri Mwari une godo. Dinorova vana nekuda kwezvivi zvamadzibaba avo. Kusvikira kurudzi rwechitatu nerwechina rwaanondivenga. Ndichiitira nyasha. Vane zvuru zvamazana. Vanondida. Vanochengeta mirayiro yangu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina. Nokuti Jehovha angaregi kupa mhosva. Unoreva zita rake pasina. Rangarira zuva resabata. Kuti urichengete rive dzvene. Ubate mazuva matanhatu. Uite mabasa ako ose. Asi zuva rechinomwe. Isabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro. Iwe kana mwanakomana wako. Kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuwo zvako, kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu, Jehovha akaita denga napasi, negungwa, nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo, Jehovha akaropafadza zuva resabata, akariita dzvene. Kudza baba vako namai vako, kuti mazuva ako ave mazhinji panyika, yaunopiwa naJehovha Mwari wako. Usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupurirawo kwako nhema. Usachiva imba yokwako. Usachiva mukadzi wokwako. Kana muranda wake. Kana murandakadzi wake. Kana nzombe yake. Kana mbongoro yake. Kana chimwe chokwako. Kudza Jehovha. Amen. Kudza Jehovha. Amen.